Tinosangana zvekare panguva ino kuti titaurirane shoko raMwari, kuti tinzwe zvinotaura Mwari pakati pedu, kuti Mwari vanomboti kudii uye vanodei pakati pedu. Tine nyaya yandinayo pano. Ndichaverenga nyaya yemusoro weshoko wandati zita rako ndiani. Zita rako ndiani. Ndichatanga kuverenga pano kuna Marko chapter 9 verse 19. Jesu anobvunza mweya yetsvina yakanga yakabata murume aigara kumarinda. Anobvunza paverse 9 anoti, akamubvunza akati, zita rako ndianiko? Akati kwaari, ndinonzi Regioni, nokuti tiri vazhinji. Zvandafarira pano ndichokuti abvunzwa zita, anotaura zita, kwete rimwe remumwe noumwe, but anotaura zita raanodaidzwa naro iye ari kubvunzwa, kuti ndinonzi Regioni. Sei ndichinzi Regioni? Haasi kumirira kuti abvunzwe kuti sei uchinzi Regioni. Ari kubva atotaura kuti nokuti takawanda. Kuwanda kwacho kwakaita sei? Inonzi Regioni. Regai ntange ndaverenga ku authorized version. Mark chapter 9 verse Mark chapter 5 verse 9. Mark chapter 5 verse 9. And he asked him, what is thy name? And he answered, saying, my name is Legion, for we are many. Inonzi Legion, chikwata chemauto mazhinji zhinji. Ari mumauto, chikwata chiri mumauto, ungano yemauto. Zimwe nenguva zvisiyana nenyika, but kumwe vanotosvika 6,000, kumwe vanoita 600. Zvichisiyana nenyika kuti Legion vanoiti vanhu vavo vangani. Saka anoti nokuti tiri vazhinji, kureva kuti tinotove hondo iri pakati pomurume uyu, uchitoona takadai. Saka ndinonzi Legion. Ndokubva apa chikonzero chokuti sei achinzi Legion. Izvozvo zviri kundiratidza kuti mazita haangori mazita, nokuti Maria achitaurwa naye anonzi uchamutumidza kuti Jesu, nokuti achave savior, achave musununguri wenyika. Kwataurwa chikonzero chaatumidzirwa zita iroro. Moses wakapiwa zita nomwanasikana waFaro rokuti Moses, rinongorora kuti munyururwa kana dhojiwe, rinongorora ndamunyurura mumvura. Aripiwa nechikonzero. Zvino nyaya yangu pano iri kuti kuna Mwari zita rako iwe ndiani, nokuti kune zita rako raunopiwa navanhu nokuda kwezvikonzero zvavakupa naro. Mwari Jesu akamupa zita nokuda kwechikonzero chavaukaudza Maria kuti achava musununguri wevanhu. Ndosaka unofanira kumupa zita iroro. Asi rokuti Jesu harisiro zita rakagara achidaidzwa naMwari pachake baba vake. Iri zita waripiwa kuti vanhu vazive kuti achava musununguri wevanhu. But iye ane zita rake ratinoti zita raJesu, ratisina kuudzwa. Right. Iwe Mwari saka vanokuziva sokuti ndiwe ani. Chinoitisa kuti vakuzive nezita ndizvokuti iwe unomboita nezvei. Iwe chavangati takupira zita iri nokuti ndechakati ndichei. Kune vamwe vakapiwa mazita ekuti vana mawaya nokuti mumusoro mavo hamutamani kudambuka upuse waya. Kune vamwe vakapiwa mazita akasiyana nezvinoenderana navo, vamwe vakanzi ndevanadhakiwe nokuti vanongogara vakadhakwa svo. Vanhu vanopiwa mazita akasiyana, umwe anonzi Dhoti nokuda kwedhoti yake, kana kuti nokuda kwokuramba dhoti achingoti angidi dhoti.
Saka iwe zita rako raungaone kuti Mwari vangakupawo ndirekuti kudii, pane zvaunoita izvi zvakanaka, zvakaipa, zvakaenzana, zvakateremuka, zvakagona, zvaunoita iwe zita rako richanzi ani. Nokuti tikaverenga panapa kuna Revelation chapter 2 paverse 17 rinoti ane nzeve dzokunzwa, nokuti kune dzimwe nzeve dzakadaika dzedecoration, dzimwe nzeve dzakadai so dzemagrasi kuti unyatso kuona, dzimwe nzeve dzokusungirira tuma covid ningi tuyatwe tuma face mask. But pano pari kunzi ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke, nokuti zviri kutaura kukereke izvo. Anokunda ndichamupa mana yakavanzika. Tinozviziva kuti paya kwakanzi tora kadimbo kakati efa mana uise mhari dai chengeterwe pari dai gare mupai, zvese izvo zvakachengetwa. Ari kunzi ndichamupa, ndiJesu ari kutaura. Uye ndichamupa ibwe jena, napabwe iro zita idzva rakanyorwapo, risingazikanwi nemunhu asi naiye anoripiwa. Ari kuti anokunda ndichakupa mana yakavanzika, pamusoro pezvo ndichakupa ibwe jena, pamusoro pebwe iroro panenge pane zita rakanyogwa ipapo rinoonekwa newe chete, nokuti ndiwe unoriziva. Nokuti dai richionekwa nevamwe vaizoriziva, rinoonekwa newe chete, ende hakuna anoriziva kunze kwako waripiwa. Kureva kuti zita iroro unenge uchiripiwa nokuda kwezvawakabata uye nekuda kwezvauchaita munyika inotevera. Jesu wakapiwa zita, pakapiwa chikonzero chokuti sei aripiwa. Region, anotaura ndinonzi region nokuti takawanda. Moses anonzi Moses nokuti wanyururwa mvura. Iwe unonzi hani. Pari zvino vanhu vanokuti hani risiri rako rawakapiwa kumba kwenyu, vanombokuti hani nokuda kwei. Uye Mwari vari kuda kukupa zita ripi, iwe unofunga kuti vachakupa zita ripi? Zita rako rinenge riri secret, zita rako rinenge rakaita secode, zita rako rinenge rakaita sepini, richazikanwa newe chete, kwete nemudzimai wako zviya zvamunomboti ndaunondiswaipira apo muchimupa pin number. Iroro rinenge richizikanwa newe chete, nokuti ndirako uye rakafitana newe uye ndire zvauri chaizvo chaizvo. Ndokunge waita nzeve dzokunzwa, ukateerera zvinoreva mweya kukereke, ukakunda, uchapiwa mana yakavanzika uye ugopiwa ibwe jena rine zita rinozikamwa newe chete. Authorized version inoti, he that has an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat the hidden manna, and will give him a white stone, and in the stone a name written, which no man knows, saving he that receiveth it. Pana pari kutaura zvakanaka kwanzi in the stone, mukati medombo jena uchapiwa, mukati maro ndo mune makanyorwa zita rako risina achariziva kunze kwako. Prepare, gadzirira kuwana zita rakanaka, nokuti zita rako ucharipiwa nokuda kwezvawakabata uye nokuda kwekukunda kwaunenge waita uye nemakundiro ako. Kureva kuti kariri basa raMwari ngaribatwe zvinoita kuti unzi unozopiwa zita rakati rinozikamwa newe chete uye riri kuzikamwa naMwari. But zita iri unoripiwa wakunda, nokuti unenge wanzwa zvinoreva mweya kukereke. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuropafadzei, Mwari varopafadze shoko ravo. Tionane mune zvimwe zvirongwa, munzwe zvekare shoko raMwari, muchiteerera shoko roga rinoparidzwa kunyange nani zvako. Teerera, nokuti shoko raMwari hariuyi pasina, pane chariri kuda kwauri. Muzita raJesu, amen.